kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHatirari 263. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara, wotena on the notification bell, uyezve malikes enyu akatikoshera zvikuru. Gara walaika tisati taenda kure. Ndinonzwawo kufara. Obva wandiudzawo shoko kana uri kufarira basa randiri kuita kuti Hatirari. Keep it up, zvinondifadzawo kuti ndiri kukugonerai nema-updates nguva nenguva. Ngoti Hatirari basa rauri kuita rakanaka, ndiri kunzwa kufara nemakuhwa auri kutizivisa. Zvinondifadzawo. Ini saHatirari andirari muswandamuka ndichimhanya nema-updates ndichikuzivisa nyaya dzezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Ma-updates aya ndawaenda kamabatanidza kuitira kuti ungokasika kuwana nyaya dzachiona kana usati wadzinzwa pano paHatirari 263. Zvisinei, first update yedu ndichatanga ndakuzivisai accident bhazi iro rinonzi Divine Star. Bhazi rinonzi Divine Star raibva kuSouth Africa richiuya muno muZimbabwe, rakatakura vanhu zvezvarwa zvemuZimbabwe. Bhazi iri rakaita accident paniye Polokwane paipa ndo parakaitira accident. Asi accident iyi trailer yebhazi yakadhuma mota dzemapurisa 3. Ende vanhu vakakuwara zvakaipisisa. Achingoti get well soon kune vakakuwara. Mwari vanopindira. Macases atironyoresiva macases e-accident. Gore rakupera takupinda 2025 ndo macases anenge akazara. Saka kune vemushikashika, kune vemabhazi, kune vemagonyeti, ndativei nehanya neupenyu hwedu patinenge tichityaira mota, patinenge tichidriver, pane vari kufamba vachienda kumabasa, vachienda kupi kumaholiday. Ndatidrivei mune zvakanaka. Tinofa tisati tapinda 2025, tisati tapinda mugoredzva, tinofa tisati tapinda. Chingoti get well soon kune vakakuwara. Next update indoshamisika vadikani. Vakadzi kunze uko pane mavideos aitotenderera masirisi social media musi unoyu. Vakadzi vachiti varume vachiona havachawanike, vapera. Vari kupera nekudhakwa nekuita zvakasiyana siyana. But unoona munhu achita turi chidumbu chake achino approacha mwana wechidiki anenge kanti ane 14 years zera remuzukuru wako. Ndo rauri kuno approacha iwewe kuda kuti uvake imba nemwana wechidiki uyu. Murume uyu akati turi chidumbu chake ndewe kuBulawayo ane 52 years achino approacha mwana wechidiki ane 14 years. Zvinondirwadza kuona murume mukuru achityora kodzero dzevana. Murume uyu aenda kuno approacha mwana uyu akabvuma. Apa chakashanda apa peer pressure. Nekuti akaudzwa nzanzi ndichakupa mazimari akawanda, ndichakutengera machikeni, ndichakuvhurira musika wekuita mabhekari uchibheka zvaunoda. Ndo zvakaudzwa mwana uyu. Mwana uyu ne pressure. Toziya vasikana vazhinji vane pressure, but uyu mwana ndosikandi kuti mwana uyu ne pressure akabva abvuma. Zvisinei mwana uyu abvuma, mwana mutemo wedu wemunyika isusu mwana munhu wese ari pasi pe18 years mwana mudiki avake imba. Ukaona uchidanana nemunhu ari pasi pe18 years unosungwa. Kana ari mwana vabereki vane hanya nemwana wavo unosungwa. Asi vamwe vanogosiya zvakatizira, vanoti regai zviende aitipedzera sadza. Asi pamutemo chaipo unosungwa. Mwana uyu anga atori mwana wechikoro ikoko kuBulawayo. Akandwa shoko iri anga asingachatosvike kuchikoro, anga akubhanga achinoswera nashuga daddy vake. Aswera nashuga daddy kudaro. Zvisinei, vabereki vakazivisa nyaya iyi kumapurisa. Vazivisa nyaya kumapurisa, murume uyu akakwanisa kuzobatwa ane mwana uyu. Nekuti mwana uyu anga atoine mazuva asingachadzoke kumba. Zvichireva kuti anga atove amai vemusha kune dhara iri. Murume uyu abatwa nemapurisa. Ndichakuisira kashort video kachiona wotaura zvaunofunga comment section. Comment section ndeyako. Asi inini zvinondirwadza kuona zvakadai. So murume uyu anodeserva makore akawanda mujeri. Zvandiri kuita munguva inoida kusiya muchiona video wapedza ndibva ndasvika ndichitsudzura nyaya yeKiller T. Munatsonzwa kuti zvakamira sei panyaya yeKiller T navachivhayo. Ngatione video. Mina nyapatali fees when tatu mtu anomwe zunga zako. I never. Konunga hapo ngakomisa mtu anomwe 14 years. I just help those. I say what never. Unga ukomisa mtu anomwe 14 years. I never. This I was enough for them. Until one on that one. Until when? Mtu ana score 14 years. Ule ngondo zikwani ngondo zako. Ngakomisa mtu anomwe 14 years. Zikwani ngondo zako. I swear. I swear, Baba. Ngape ko uniform. Umkhombise ko uniform.
kombisa umntwana egqoke uniform handina anything chandingakukombisa uda kukombisa ubasengapha abantwana lapho khalesi hlala ubusuku. Next update ndichipinda hangu munyaya Killer T hapana chekumirira. Killer T ayo tisati taitaura. I think vazhinji vakuzoti Japreza nevanoshandidzana nawo 4 vasikana vakatengerwa mota vasikana ava maakwa. Mwana wa Japreza mudiki kamukudze ika kakabva katengerwa mota futi. Japreza bvanzi 20,000 pamusoro haana kugumira ipapo akabva anoti maichisamba futi bva vatengera mota. Macomments evanhu vanhu vanobva vatanga kuti chivayo dai uchingopawo vana nherera dziri mastreet kids akazara mutauna vari kubvutira vanhu chikafu ngovapawo mbichana vangobatsirikana. Tingafare sevana veZimbabwe kana kubhadharira nherera vasiri kuenda kuchikoro shirikadzi vapi nevapi uchingovapawo mbichana pamwe taifarawo. Zvisinei week neuchivayo apa Killer T mota latest ziBenz zinyama ampa mota inodhura. Vadikani Killer T atengerwa mota ndo yamuri kuona pa screen. Chikwati yedu congratulations kuna Killer T wachona mwari ndimwari akanaka atengerwa mota. Asi takatasa dzimwe mota dzina Killer T munagara nemari kudhara. Vamwe vanozotanga kubvunza kuti iye chivayo anongopa vanhu vakapfuma kudhara dii kupawo varombo. Izvo atizozive. Much love.